Hello guys, Zita ndi like unawanga wasati wandiziva guys. Inzai kana uri upcoming artist ndokumbira uterere video iri kusvika rapera richakubatsira. Guys, rhythm randiri kuplay rinonzi Come Up Rhythm. Riripo pachannel yangu yakanzi Big Ego Music mushawo mangomu. Vanoridai ndaya munodownloada muite se mushandise rhythm iri muite masong enyu. Guys, nyaya hombe ndiyanayo pano. Ndikuda kunyatsotaura chiri kuuraya career yema musician ekuZimbabwe. Guys, ma musician ekuZimbabwe tine usimbe. Tiri kuda kuita like tiri kuda ma shortcuts. Kanchiti ma shortcuts nje kuti chi. Iwo unozinyatsoza kuti uri artist unogona kuimba. But uri artist kudero uri kutadza kushanda chero sina basa raunoshanda. Uri kutadza kuenda kunotsvaga basa rekumixa kana dhaga kana rekufudza mombe kana mbudzi chaidzo. Kuti upiwe mari yako wane mari yako uende ku studio unozvibhadhara studio uite song yako uruda kuita like kuenda kuma studio unosvika unoita ma freestyle onzwika kuti unogona wozonzi recorder tikubatsira kupusha music yako muri kuda kutrenda musikuda mara ndozvandikuramba izvo saka onzi recorder tidini wa recorder wo upload song yako waona kuti song yako vanhu vari kukufarira wotokutisa ne video vari kudya newe uri kuitiswa mbiri asi kuitisa mari wari kutora achisa pocket uri kuitiswa mbiri ndo zviri kuuraya career yemaZimbabwe. Vakomana shanda basa chako chekufudza mombe kana chekumixa dhaka woenda kuna producer kuti mari ndiri kuda kugadzira song yangu wagadzira song yako wovhura YouTube channel yako guys. Ina ndina goro ndiri kuda kuudzawo chokwadi ndine studio asina handina goro ndoda kuudzawo chokwadi ndine studio yangu ndizvo zvandifi ndakazviita handidi kudzvanyira zvipo zvevamwe vanhu. Wosvika upa producer mari kuti ndikuda kudini kugadzira song yangu wagadzira song yako master yobuda wo upload pa YouTube channel yako ipapo song yako ikazotrenda mwari angoda ikatrenda mari dzese dzinouya dzinoichinda mupocket yako. Asi kana wagadzirwa nemunhu anozviti promoter asiri promoter bosi kana munhu achikupromota anokupromota anokuitira chinhu chako akakurekodesa anokupa song yako upload pa channel yako video rako asi kuti kuZimbabwe vanhu vakangwara mbinga dzakangwara dziri kukuitisai munhu anokurekodesa song okushutisa video anditi budget yezvinhu zvese zvinogona kungati inogona kungati zvimari singatenge yozobudisa mazimari iyo pamazimari papo ngati kuti pa 100,000 US inenge yabuda pa song yako yaunenge waita iyo iwe ita sei iwe upo kana kuti 5,000 ndio unenge uchidya uchinyengezera uchida upo nechimota chekufamba nacho iwe music basa komana unofanira kutoshanda nonza ndikutaura saka kuti zvikufambira zvakanaka kana uri upcoming artist shanda chibasa chanoshanda ubata maronda ku studio unopa producer ukugadzira song yako uuploada uchishanda sezvo nguva yako inokwana usamhanya kujaya musamhanyira mbiri bosi vamwe muri kumhanyira mbiri but musina mari vamwe izvo vakutaurisa tauri zvedu nemazita havana mari vakashandiswa chinzi kupromota vakutochema nevanhu vakazvishandira saka nyaya iri pakuti ngatishande guys. Ndine nyaya dzakawanda guys nevanenge vachida kubvunza we comment section muchitaura kuti nyaya yakadai like maonero ako ina ndisi kuti kai ndinoziva asi maonero ako nemaonero ako kana tikadai izvo zvedu zvinofamba sei zvandinenge ndichiziva ndokuanzai guys. Ndine nyaya hombe dzekuti ukatoniteerera unotokasira kutoputika ukatorira kutodya mari yemusic ini ndisati ndatoidya saka advice usatera kuti advice iri kubva kunani saka garai makandifollowa pano pa Facebook anditi muchanza zvakawanda nevanenge vaida kubvunza bvunzai comment section ndokuitira video ndichiku explainera zvandinchiziva izvozvo guys. Musakangana kuenda pa YouTube yangu guys muchino subscribe yakanzi Ella King nema platform yese kunana TikTok Instagram Ella King ndiro zita anditi tichabatsirana guys chikwanise kudini kukunda izvi zviri kuitika zvisina kunaka. Thank you for love and support guys.